Mukuru mkuru kuimba chimanyisari rime Freeman no odai kutukwa kutukirwa kuposta mufike rima panzure uye kadai kufane tsaona zvakaoma mufunge tinoti welcome back to our YouTube channel please kana uri munyowan karoba ya button subscribe uyezve tinokukumbirai mese tumbai like button izvotibatsira kuti video yedu rifambe risvike kure naika tine chidzana chenama Zimbabwe gossip group yedaro telegram link rim comment section kana kuti mudescription uko kwatinodai kubatsira notsvaga mabasa uyezve kulekesa mapictures nemavideos asingatenderwe kuposta pa YouTube naika tichiwe zidana zvekare kujoina ma WhatsApp channel edu ayo ari kuwhatsappo kwatinodai kuposta mavideos nemapictures zvekare anenge aleka asingatenderwe kuposta pa YouTube zvakaoma mufunge pane nyaya iri kudai kunetsa nyaya iri kudai kupisa nyaya yokufa kwagari uyo akadai kushaika nezuro mushure mekunge aita tsaona kumasvingo akabva anofira kuchipatara zvino mukuru mukuru wekuimba wachimhanyisa ririme Freeman HKD avo zvekare vanogara vachisekerwa mukadzi wavo vachinzi mukadzi wavo akasheka but haisiyo nyaya taya nayo ari kudai kutukwa mushure mekunge adai kuposta aina gere mapanzure achiti rest in peace zvakaoma mufunge vazhinji vadai kushamisika kuti Court Freeman ana gere vanotoziana zvekudaro why is it Freeman anitori nepost nepicture rake nagai vasina kumbobvira vaposta ndingazotaura nepadivi regai ndiverenge zviri pano muhwe kutukwa kwangu chitwa Freeman pane mumwe angoposta wachiti mabloggers nemi vanozviti mabig artist I wonder why muchida kuzongoposta mapictures emunhu afa ipapo tetisingatozive kuti Freeman HKD akatombotorwa pic but we never see him posting mavideo ake akana kusimbisa ma upcoming artist hatina kana one patakamboona achipostwa ndobva atega na TV nezim celebs zvakaoma mufunge kwai ndini muimbi ndiri muimbi but hamusi kutibatsira hamusi kwanisa kutibatsirawo maartist akawanda anouya kuma inbox kwenyu anokupinzirai anosangana nemi achiti tipostewo muchitotorwa mapictures nawo but hamusi kuvaposta munenge muchitiri kuda mari muchitichaja mazimari ekuposta but kana tafa ndobva murubva matiposta zvino pamaitirambira kuti posta tichi muchiti moda mari iye zvino tafa matakupa here data rekuti mutiposte kwacho zvakaoma mufunge comment section yanga ichimira nemukomana iyeyu imwe ichimutukawo but vazhinji vange vachimira naye vachiti why is it Freeman anga nepicture nemukomana uyo but haana kumbobvira aposta ari mupenyu nao ndopaakuposta afa zvakaoma mufunge vanhu vane hasha mastreets vanhu ari kudai kutuka vanhu vari kungotuka munhu wese ari kuposta gere kana anga asina kutambomuposta before zvakaoma mufunge inyaya iri kunetsa mumastreets inyaya iri kupisa inyaya zvekare iri kudai kushamisa zvakaoma mufunge tiudze zvamunofunga mucomment section chii chakadaro chiichocho zviizvozvo zvakaoma mufunge much love.